Ngavaremekedzei handei. Babarazvo varipo here vanhu vacho ndakumbira muye padhuze nevangu kana mine vamwe amai naumba mangu yamaka amadzimai kana asingakoni ngaugari havo anotaura anofanira kugara ipapapa Ari kutaura anogara kumbira vakachipa miti padhuze paya paya ngwatipeya miti uyaya patona zopamba vari mudare dzokerai masure mbijani mboyi dzokerai muite street kutambarira imimi wasa idai paboti mafukatinadare mugare henyu papo zvakanaka zvakanaka indomiti very good zvakanaka munonzi kwani kwani Changadzo. right matangadzo ndini makapotera kusvikira pari zvino ndimi muchataura chokwadi semawiri amaita pameso pamambo. Hatidi kuti munge muchinzvenga zvitinozokubvunza bvunzai nyatsoti mambo obva waona kuti hazvishoyo anoda kuuya mo handiti ka chokwadi chachi saka izvino muchati pamusoro mambo pamusoro ivana mataura chokwadi sezvachiri mubva manungo Pamusoro mambo dewa pamusoro vadare ndiriko nindoitwa changadzo ndakanga ndiripo kuparadzwa mhosva yangu inoda izvi waiwa musi wa13 October chibva kwandaibvawo ndine ngoro yangu yaiva neuswa ndichidarika nerodhi ndakazwa kazhowezhowe ndichitori nekanhambo padhuze nerodhi yangu iyoyo chinzi mbavha ndakaramba ndichiinda kusvika ndasvika pedyo navo ndakamisawo ngoro yangu nevandaiva naye ndikatsaukapo ndanga ndine shambo yangu yebumbute remugodo ndakatsauka nayo ndaitisa mombe ndakasvikapo paiva pakagara Tenson akagara mugari wandakaita izvo anga asina bhutsu anga asina heti pasaidi pake apa papaine murume anaitwa Dhakazhe vanhu vazhinji vanga varipo vaiva vanhukadzi ndovakanga ndabata mbavha ine mombe dzakare wanda kudziona asi ndakada kuti ndinzwise kuna iye akanga abatwa ndakasvika paari akagara ndikati iwe unonzani akaramba akanyarara ndakamudzikira pamafudzi ake ndikati iwe taura iwe akamurova shamu ndikamupa mafuti imwe akatanga kutaura akati ndozi Tenson chinoingira ndozita rake rakandipa wo saka wanga uchienda kupi wabaya here mombe akabvuma ati wo saka uda kuita sei ndanga ndichienda kumukamba mvungwa mangu kwedu kokune kutinoti kumukamba kunoperera romusiri ndokwadafunga ndokaida kuenda saka kumukamba ndeuku here kana ndekuku kazi mukamba kuhwedza ati wo azichamwariwe munhu ari kubvuma mhosva yake uyu wadi kuendaye kumapurisa ndakatomirira izvozvo saka panapa chaudza sabhuku nemapurisa ake ati ini ndakuenda nengoro yangu
ipapo panga kagara ipapo ndichikumusana kwake. Shamu yangu enda kaisiya ipapo. Anda kuenda naye. Ndakadarikira ndikaenda kumba kwangu. Ndanoburisa uswa. Ndikavata. Asi jowe rakaitika. Zvokusvika kuma 9 kunzvimbo ikoko nekuti ini ndinogarawo a distance kakati ma 3 km 4 km ikoko. Asi zvowe ndairinzwa mwedzi waiwa usiku. Zvakaitika pesa apo handina hangu chandakaona kunze kwezvandakaita. Rare mangwana ndaenda pandakatakurira uswa ndaida unofurira kuti mari chekufurira uswa kufurira imba anonzi Francis Guyambira. Ndakaita raundi yekutanga ndoita raundi yechi2 ndakaona vanhu vasvika. Mupurisa uya muporigoni anga ina tension iyoyo ndiye akanga aripo ari pamberi. Uyu aiwapo uyu. Shamari buruka. Tikupiwa kuti iwewe wakaonawo munhu akanga ine mombe, wakamuonawo here uyu? Ati munhu anga ine mombe ndakaona munhu ainzi aba mombe. Ndishuwa ndakamuona munhu iye. Asi kuti ndikwanise kuti ndikamudescribe kana kumuona iko zvizvi handingamuzivi kwakwati tsva. Takuma 277 ikoko. Ndiwo wakamuona papi? Ndakaenda nawo. Panga pane varume ngati mapurisa anga 3 nevamwe varume 3 vachibatanidza nemupurisa uyo. Takaenda saka tasvika panzvimbo havana kutaura kuti tension anga akagara papi. That aiwa kwamuri kutsvaga uko handiko kwakwina tension. Chandoziva papa akagara tension kana pasina akatora. Chamuyenda ndina iyoyo ndipo panga akagara ipapo. Katidzoke kudhuze nenzira vaifamba ngoro. Zvishuwa takafamba naye ikoko. Nemupurisa anga aripo. Ndiyo here shamu yako iri? Kati ndiyoyo. Asvika zvishuwa kati nyata yangu rakari panapa. Ini ndakatsika panapa. Saka handei ndianani vamwe vaunoziva wakaona. Kati iyeyo handina iyeyo ndiye akanga aripo. Nemadzimai akanga aripo. Yakaenda mberi mupurisa wayo achitaura vanhu. Kusvika takwana 4 vanhu vakanga vapo. Vamwe 3 vakarehwawo vakanga vasipo. Vachaka nditi vakashayikwa mudzimba dzavo. Takaenda kukembi. Taenda kukembi kwakateera mumwe 1. Ndateera ndazoti muri kunditsvaga. Tikukutsvagai, tikuda vakomana. Chikonzero chii? Kanzi uyai kuno. Kanzi iwe tambokubvunza paya kuti munhu aiva nemombe kwamuna unomuziva here? Ndikati kumuziva ndingatadze. Asi kana ndikafananidzira urefu hwake hangadariki ini zvakanyanya. Chandonyanya kubata pari ivoice kana kataura. Ndo zvinhu zvandakanyanya kubata izvozvo. Kanzi uya kuno. Ndakapinda mukati. Ndakaona tension akavata. Asungwa nemakavi, maoko nemakumbo. Ndikati handigoni kuti ndiye kana kuti asiriye. Nganzi ndiye munhu wakaona nezuro. Tare zvaave. Ropa ranga rabuda mukanwa. Nomunhu. Ndikati zvakanaka. Tobva kwadaidzwa munhu. Kanzi right. Zvatakuita ndezvokuti ivo vakomana ndiye. Kanzi ndiye kozi ivo ndo vakanga vainaye pamapurisa ipapo. Vakomana vavo. Vari 4 kudaro. Kanzi simudzai munhu muise munhangeri. Muise mubox remapurisa riya resimbi riya. Ndo pandakabata futi mwiri watension ipapo. Ndakakwanisa kumusimudza ndikamuisa mubox. Tikatorwa tikaenda kunyazura. Taenda kunyazura takanovharirwa. Ndangoti chikamu chemwedzi wose. Tiriko. Saka adero tagara wakatsvaga magweta. Vamwe ndani vakatsvaga magweta. Vatsvaga magweta vakakwanisa kuiswa panze takasara tiriko. Tiri 3. Seti izi nyaya dzakafanira dzidzi dzasinya dzokutsvagira magweta basi. Munhu achinatsa kuziva chikamu chake chaicho zvaakaitwa chaizvo munhu anotaura ega.
Saka zvimwe zvese zvatingaita izvi, chero ukavhariwa, chero ukasavhariwa, asi nyaya ichangotaurika chete. Takagara takadaro. Zuva retatu takabudiswa. Takabudiswa nguva yapera. Takauya tikarara kumba kwamambo chiduku patikwira. Mutsuva tabudiswa. Takafamba following day tadya ipapo makuseni tikaenda kumba kwedu tikanogara. Kwakaitwa kumapurisa vanhu vachifamba, takafamba 5 years tichienda. Ngati pamwedzi yekupedzisira inova inenge mina iyi. Ndakadaidzwa zita rangu. Vamwe vakaramba vakagara. Ndakadaidzwa hanzi right. Padaira chienda kumba, ndakaenda kumba. Anoziva kuti mwana wangu asari, vakasara vakavharirwa. Ndobva vazoteera. Ndadzokera futi kuhearing. Ndobva ndateera ikoko kunodaira futi zita rangu. Ndobva vanzi ayo chienda kumba. Kana mapurisa achikuda uchaudzwa kana koti yakukuda. Chienda kumba. Vakasara kuti tikaenda kumba vakadzokerazve, vakaenda kumba vakadzokerazve. Ndobva varegedzwa utanzi regedzwa. Zvakanaka. Ngatigarei. Hapana chandakaona. Hapana chandakanzwa. Zvazoti iko zvinezvi. Ndazwa pamuri kwamujuru. Tension akutaura. Akuda zvinhu zvake. Akuti ndakapondwa. Ndakagara. Hapana ikwanisa kuti nitaure naye kana kuti ndipane naye umbo. Kuti zviri kufamba sei. Ndakangoendawo pamedia. Sekuti vari kutora nhau vanokana pamedia, pa YouTube. Vana download ndakazvionera ndegawo. Muri maruda zvinhu zvake. Ende vanhu ava vari kutaurwa zita rangu. Ndakandiripo. Handida kuda kuzviramba. Kati inini kuti nditarira nemurume uyu. Ndinofanira kuendapo. Semurire wandakaita mudare raShezano. Zvinova ndiwo kumusha kwa Tension. Ndakatambirwa. Ndikatsanangura nhau yangu semutauro wandiri kuita unoyu. Nhau yako itienda kwamambo. Ndokunotaura nhau yako. Ndosaka nhasi ndauya mudare ramambo chiduku. Kuti ndo nhau yangu yandakaparana Tension. Kuti ndoda kumupa zvinhu zvake sekureva kwaakaita. Asi chikumbiro changu pari nhasi. Ndaitawo dambudziko kuti mombe dzangu dzandakatarisa kuti dzinosvika dzanonoka kukiriwa. Kuti kuda dziri munzira 5. 2 dzacho dzakasara kumusha. Asi kutaura kudai dziri munzira futi kuti dzisvike pandogara munzvimbo yeRomusiri. Asi idzi ndaitarisira kuti dzinogona kusvika kunoku nhasi. Ndiyo yaiva shiro yangu nekutaura kwandiri kuita nemumwe wangu akadzitakura kuti dziuye. Zvakare pane zvimwe zvandakapiwa. Ndakanzi panodiwa bhutsu neheti nehama dzake. Bhutsu neheti ndakanga ndatsvaga. Zviri mumotikari iyo yakatakura mombe. Kozoti mupiri wandakaitwa mombe. Ndakandanzi panodikanwa mombe hadzi 20 ne8 dzinenge dzakangosangana nezvimukono. Chero dzikaita zvimukono hazvina mhosva. Hama yangu ndikuti ndakundikana ipapo. Dai mandiregererawo. Ndazama kutenderera. Mombe dzandauya nadzo 21 ndo dziri pano pari zvino. Denedzo dzasvika dzaisvika pa 26. Tigozokupai. Ndingati ndo zvandinazvo dare mambo. Zvinhu asati apindura. Zvinhu apa tinechiteerera matangiro enyaya kusvika payari. Kuva painge kana usina kuuraya Tension. Vese vanhu vari kukaona kuuraya Tension havana kumbouya pana. Isu tirikuda vanhu vakauraya Tension pana. Vachifakasa vega. Because mune vanhu vese varikuda kuziva kuti akauraya Tension aitaura kuti ndakauraya akadini. Newe kana usina kuuraya Tension wawinge mombe dzako unodzipana. Vatori mombe dzako dzemunhu asina kuponda hama yangu. Mambo, nhau ndinoti iripo pandiri. Tension mava kwangu akadarika nepamuviri wake. Taura peya. Ndio kutaura kwandiri kutoita kuti Tension ndakatomurovawo inini. Ukataura kunyangwe asina kunzi Tension akanyara ipapa ndikuti Tension ndakatomurovawo inini.
Ndo nhau yangu. Ukadaro taugona kuipotsa kuti wewe mutaurwa. Kupuwa miti. Munhu. Nyari kutaurwa iyona. Anzani changazi. Yo unonyeka. Anza. Wakatanga kuenda wari 4 kunganga uchida kutsipika kuti musasungwe ndiwanani. Andi makaronga muri 7 kuti tudaenda umwe. Wamwe bwaramba 3. Wamwe 4 bwabvuma. Wabudidzwa. Wazodzokera wamwe 3. Ndauda uya kutambisira nguva yangu. Ntora zoti wanoona shawa. Saka chawawenga chi handika hama dzangu ende ana ndiro saka wawenga usade undiona kunge ndiri mwana mudiki Ndizvo ndiri kukumbira kuti kukurova ndakakurova. Saka wakagara mujeri iwewe? Handina kugara mujeri. Saka wataura kuti kudii? Ndataura kuti ndakasara ndirimo ndakavharwa muchitokisi aiwo handina kunga ndatongwa. Iwe bvunza ganda anokuudza handitauriri zvauda kunditaura chitsotsi chauda kundiitira ichi chese chauda kundiitira iwe wakandiura yawanza fuck off man. Unopabva ipapo uchimhanya izvozvi. Saka utiwe kumusha kwenyu chicha maona chaita kuti uye panapa. Ndoda kutaura zina nebasa rezimaniwe. Waone chicha netsa kumusha kwenyu chaita kuti uye panapa. Kana pasina dzokera inini. Bosi sandini 10 cent pamwe munhu wakauraya. Waone. Saka chauda kuwanda ichi. Taura chokwadi kuti zvizvi kunetsa. Nezuva tanga wakati chimba mako. Usade kuda kuona kunge ndakapuza ndo. Remember kutaura nemunhu aka. Zvamakaita zvezvo zvakapera. Ende nhasi usafunga kuti kukumbira kwawaita ndichakunzwisisa. Tori nehasha. Nezuva wakati chiwo akakaramba. Ndauda kutaura zina nebasa rese. Saka urota hapana zvekuita. Saka wauyirei kana pasina zvekuita. Kuda kunzi munadzo mombe. Kuuya kana pasina zvekuita. Kuunganidza vanhu vanouyira. Ndinoda kukubvunza. Mombe handi wakati ndakaba. Ndozvandakupindura ini 10 cent. Ndakupindura mombe ndakaba. Mombe dzacho dziri kupi? Ini mombe dzako handina kudziona. Saka iwe ndiregererewo. Iwe usade kuda unyepa. Zanda kuda uchikuita handisida kudzikashira mombe dzako. Kuda kuti unotsvaga vanhu vandakabira mombe. Muzouya nawo panapa. Totangira ipapo. Wanzwa? Wozvati ndakaba. Moyo. Ganda akauya achiti chi? Anauya achiti munhu anga nemombe dzake dzaiva nemapepa. Mujuru akati chi? Iwe uda kutaura zvauda kutaura, uda kundiedza iwe. Unoda kundijairira. Kwako kungwara. Kushandisa mushonga kudi. Uda kuzoona kunge wakangwara. Nezuva ndakakudza kuti mombe hauna kuti ndichatanga kuti tina mombe na3. Sanzo zvawakataura. Saka izvozvi ngoni. Ungati iwe ndinganetseke newe iwewe. Iwewe ndo wandonetseka naye. Manje zvawatodena izvo. Ndakuradzira ndiri murume. Nhasi. Wanzwa? Bhutsu dzasara kumota. Ungabve iwe kubva kumba watenga zvinhu kumba kwako dzosara mumota iri kutakura mombe. Bhutsu nemota zviri kutakura mombe zvinoenderana papi? 2 yeti wasiya ikoko. Mombe dzacho hadzina uya dzakakwana. Willard. Wazana hauna kumuudza. Ndamudza. Saka iwe ndo munenge muchiti ganda akauya nemikono ikagashirwa, uyo akauya nemikono ikagashirwa. Moyo. Ndiri kutora mombe dzangu 7. 5 dzawakandiuraya nadzo hadzine 2 mikono. Dzimwe dzese idzo ari kudzokera nadzo. Wozodzoka ne50 ne5 mikono yangu. Uchauya nadzo sani. Ndoziva kuti uchauya nadzo. Watodena. Ndakuratidza kuti ndiri murume. Usandijairira. Iwe unofunga kuti iwe mhuri yangu iwewe makandiuraya rini? 16 years. Mhuri yangu iwe ufunga kuti yairarama nei? Wouya wounganidzira mhuri yangu uda kutaura izvozvozvo. Ndimboti wambokubata here. Ishumba kaidzi. Ndimbodzivhurira. Ndimbokurova ipauri ipapapo. Inoda kutambisa pfungwa iwe. Mai. Munonzwa zvauri anotoona kunge ari kuona. Moyo. Manzwa zvandataura. Handinozvinzwa zvinogadziriswa zvidi hasha. Aiwa ndine hasha nenaye kuti wanonyepa iwe wakandiparadza. Ndakasiya mhuri yangu iri vana vari vana vadiki. Wotaura zvakutaura izvo. Moyo. Mambo kana achitaura unonyarara. Handinozviziva. Zvinoitika ndezvekuti hakuna munhu anoda kunzi aita chakaipa.
vanenge mune shamwari nevamwe vari Chinyara. Ndandambomubvunza kuti ko wavengei nazvo, kusina mhosva, haana kupindura. Saka neisusu ingoti zvauya nazvo tinzwe kuti zviripi. Kana atoya nazvo avengei nazvo kana asingadi kuripa. Ndozvinza moyo. Asi paakauya ndokunga moyo Zano wakatomutsanangurira wakati kwakanzi kudiwa 15 hadzi nemikono 5 ne7 dzaanga inadzo 5 hadzi ne2 mikono. Sandizo here moyo. Andi apo enda ndakamuti 4 hadzi ne 7 3 mikono ngandakakanganze papo. Alright, ipapo pakaita ndakapatsetsa pakadaro. Pakaitika mistake. Saka nhasi oti pane waine hadzi ngani? Zviripo i6. Muruta zvekutamba. Saka zvandanga kuita moyo nhasi handizoda kupedza nguva, ndoda kuenda, ndichitosimuka panapa ka. Ndichingonotinda mombe ndotoenda nayo. Ndakumratidza kuti zvawaita hazviitwe. Uchadzoka nadzo sandi dzakwana. Kasika mukuru watsetsa kungotiwo ndikuita sezvamandibvunza mukuru watsetsa. Izvo handi inini ndatokutungamirai kuuya kugomo. No kana gomo riri kuona kuti munhu ari kukotama ada kuripa. Imi muone muwafana kama ifana kupinda mugwara iro kuti nyaya yedu ijeke. Sezvamuri kungopira handizvo takatanga tsoro yedu dai takaipedzera uko muri kuti zvona tadaita tese tauya kubatsirwa tense nenishe Zano kuti vari kutaura. Saka mugomo ndimo makatadza tomwa mvura tochitodi tomwa nekuti pataona mambo paende pekuti munhu atadzaka haabvume kuti ndatadza. Saka imi mukatoona ari kukotama ndozvandenge ndozomboitaura kutotya iko kuya kukudedera. Ane shungu yekuti rega ndinoenzanisa saka akotama. Saka muchimubata yose munhu ari kana wenyu mwana akaba shuga anomungoza achi ndakandiri kumango mukazoona kuti yakanamira mukarota handina hangu baba handizve makutongora muchiona kuti munhu angada kunzvenga kuti andibira shuga. Chinzwai moyo. Mukuona pfungwa dzawo dzawainadzo. Mujuru akauya nemombe mikono yange yakawanda. Patamugashira ndanisanda taura zvandiri kuda. Gandi akaita futi izvozvo akakumbira. Mukuona zvauri kuita wada kupedza wese wachidaro. Mazona uyu iyeyu akatozviziva but akatoti rega ndiende nemukono Gandi akadzitambirwa. Ndozvandiri kuramba izvozvo, handitongwi pazvinhu zvangu. Ndakuudza zvinhu zvauri zviri kudiwa iwe woda kupikisa kuti nekuti Gandi akatorwa mese mopedza muchidaro zvino kwete. Handizivi kuti achaita sei nhasi. Sikudai zvako. Dai tisina kutaura moyo ka. Taiti ndizvozvo. Handi takataura. Kanga ndichizitaura. Yoda kuya kuda kundiedza. Pedze zvonyepa futi kuti ndandakaba mombe hanzi ndangomuti shamu pandaenda. Iwe zvimwe zvakutondibhova zvokuti handichatodi kumunzwira tsitsi. Zvandakungoita kungotora mombe 7 dzawakandiponda nadzo 5 hadzi ne2 mikono ndoenda. Idzi achatera nadzo achadzigadzirisa ende ndozviziya. Achisimuka panapa ndinewo zvandakakuita marimwe zuro nezvemazuva ese apa auya uchi moyo. Musi auya izvozvozvo ndakaenda kwaari ndikamubvunza kuti ndozotawirirana here zvandachida kuedza. Saka nhasi futi auya kuedza. Saka ndozvatoda kumuratidza kuti kuedza ikoko chienda kunokutsveta nehama dzenyu ikoko. Munotaurirana kuti aiwa zvataironga zvatakaoneka kuti tinoendesa mukono mombe handi zvamava muchiita mombe. Manje mumombe wacho iwona handisi kuuda. Ameno kana pane pandiri kushaisha mwana. Muri kungotiremedzana nhasi. Saka muri ramba mudziwa muri kungotiremedzana nekuti zuva riya achiuya uyu isu tanga takawirana nemuri pano padare kuti makuenda kuna anonzani una dhaka vanogona kundipupura chana chipiwa mitongo aripo bhati ndine mombe 16 isu sedare bhatati hatigone kutongera tension handizve wakomana chienda yamunonzwa imi mukadzora futi minduro kuti 16 hasi kuita ita munhu atsvagi tikazonzwa iyo mazuva kuti zvinhu zvangu zvaita se zvaringana ndisingataura hangu zvekuti hadzingani tuta zvekuti akati zvinhu zvangu zvaringana ngatichisangana naye. Saka pamwe imi sevamuri kutumaka kuti ndiende kuna mambo totora 7 todzokera paari kudzokera tokwidza futi mukuru haazoti here Zano wava kundidheerera
tikumbotaura vanhu vari kurarama isi panyika tsika dzedu vanhu atema ionoziva tenseni kuti hadzipfudzwe nekuti vanhu vatadzirana vanhu vanongoramba vari mugwara retsika. mirai ndikubvunzei saka andimukunzwa achauya futi ndomumataura amuchaita achauya futi ndomumataura amuchaita achauya futi kusvika wese wapedza tichaura izvozvo. Aiwa kana aiwa handi ndozviri kutoitika. imi kana muri kupaona muri mhepo kamusiri munhu mutopona pandikutaura. Ndati uyu akabva kumba kwenyu ndakaenda ndikamubvunza akati ndachida kuedza uyu izvi zvimwe sezvinhu asi paita nyaya yake kuti ireruke bichana anga asiri ari Tennyson ari kuita sei aimbomera nditaura saka ni nhasi auya before vaifanirwa vari mulaini vaifanirwa kupinda just that kukotama ikoko hazvina mhosva kuti kana mhondi yakadini asi pane paunoona kuti apa atyawa. Saka nisi tiri kuti sedare kuti uyu anenge ari nani pakujamba umwe kuti ndiregai ndizvipere kangu ndikasire kupedza nyaya yangu chete. Ndopatiri kutaura hatisi kuti mumuregerere ipapo, atiri kungoti ipapo paonewo kuti asiyana bichana netu vakauya apa. Ndakashi haana kana huku pamba pake Kwakaurayirei kana asina huku? Aitoti ndichapiwa kwana tezvara muzima. Saka zvandakabva ndaita manje uyo ndiri kunetsana naye uyu ndakaenda kwaari musafunga kuti kungouya zvaro kuti ari kunyepo takajamba ndakashi nezviro ndaitaura naye ndabva kutaura neiyeyu neumwe futi achauya iyeyu uyu kuuya kwaari kuti ari kunyepo kuti hapana zviri kunetsa. Ndini paakatobva kwaishe Zanu ndakamuti 16 ndo dzatakawirana akati ndaichida kuedza ndozvauya futi kuda kundiedza futi panapa kuti ndikaenda nemombe dzinotambirwa ndozvandiri kuti imi hamusi kuzviona imi muri kufunga mukumunzwira tsitsi but iye mwoyo make zvarotoita zvakashata nenhaya yekuti akaudzwa zvinhu izvi ari kuti sezvo umwe akaenda nemukono ini ndikaenda ndogashira semataura aita ishe Zanu zviri kuti inyaya iri kutaurwa kai iri kubuda kai pamedia umwe achauya achangodaro futi wese ndikuzviziva ndozvauta ndosaka ndiri kuda kutangira kuramba panapa pane uyu aziye. Handizivi kuti achadzitakura sei asi ndichandiri kudai hadzi ende ndoziziva kuti dzinouya zvaatoita izvozvo zvawatoita zvekunyepa izvozvo zvawatoita zvekunyepa zvekuya panapa uchinyepa tu woita ngosiri kuziva kuti mombe dzacho ndakakuti ngani ende ndaigara ndichitaura newe uchiti ndiri kuunganidza nezuro ukandinongedzera mombe pane yauri kuti pane futi imwe yematsaratsati yangu wakashanjira so iwewe nezuro ukati ndichaibvisa ende unenge waibvisa mombe wondoona unge stupid wautaura zvinotaura ndokuregerera iyo ndaida kuti ibatsirane yachaida kubatsirana newe pachikomiti isusu sedare rekwamambo kane pauya ari kupotera ichi ndo chokwadi ukapotera kudai kuna mambo aine zvinotarisirwa kuti akaripa izvi munoregerera handitika ndozvetinotarisira kana dziri mombe munongedzo yedu imombe kana kuri kuroora vanotaura kuti ndoda mombe 9 asi pane yamai hadzi mirani pedzi amai hadzi inotouya iri hadzi tsiro munongedzo wenyu watakaona pakutanga kwese kwata tichifamba uko zvazichirwa izvo kuti manga muchida mombe 27 but 7 muri kuda paine hadzi ngani 5 mikono mingani ipapo hatina kuparamba tangoti no paita munongedzo ngapashande pakadii pakadaro. Now iye zvine izvi kane muri kuti munhu ari kuya achikotama imi maakuchema futi 7 dziya plus mhou dzakati wandei
munenge matodzipa nedare rineri harichatombozivi kuti toita sei, nokuti zvese iyo zvimukaramwidzana ipapapa uyo unoswinyawo kumotidaidzazve uyai munhu uya aswinywa ane zviro zvetiri kuda. Saka munhu muri kuti pamombe dzangu ndisataure dzandiri kuda. Ai dzenyu taura idzi muri kuda asi so tinotaura bedzi pamakuda kuchidzosera nyaya yenyu mashure manje pekuti dzatombouya idzi munenge muchida dziri mhou dzakawanda dzotogona kudzokera yapo ndo petogona kuti tinoita kudzokera mushure. Chimira ndichikubvunzai achauya futi obva uya nadzo hadzidzokeri futi? Handichazivi kwamuri kuti anenge achida kuripira imini. Handi ndiri kukutaurirai, ukuona uyu nzwai zvandiri kutaura, ndakamuudza uyu mukunzwa paakatoenda kwakazana achiti ndine 16 akatobva kumba kwake achiti ndikunoedza toda kunzwa kuti anoti chii. Aifunga kuti ndinoenda uko ndonotaura naiye. Pandachimudza mombe dzandiri kuda ende hapana siri kuzviziva bvataiwa ngatitorei madhonza tiende kana tangoenda muwaya mamambo chete hadzidzoki mombe ari muzinzo. Amen. Ndo pandandaona kuti saka inini handichazivi kuti mukaramba muchidaro tikuita kunge tiri kuomeserana. Mukaramba muchidaro handi mukunzwa matauriro amaita moyo. Achauya muchadaro, achauya muchadaro, achauya muchadaro. Munozviziva? no hatitoiti kana muri matorambirana kutanga izvozvi hatichatauri nezvazvo. Imimi munenge muchiziva kuti nyangwe akaenda uko achadzoka nazvo. Asi dai asina kuudzwa. Handotaura hangu ndiri kupindura kuti ipapo hatichabati. Kana maakunetsana henyu kuti chidzokera nadzo izvo zvakwe murizvo. Asi isu tine tarisiro kuti ripwai zvinhu zvenyu nyaya iyo zvinhu zvipere tisingatsvagi kuti dzakati dzimwe dzacho nyangwe dziwande dzinotungunudzika dzese dziyai. Handisi kuramba moyo, chandiri kuramba ndechekuti ndakamuudza ka zvandiri kuda ka alright chinzwai ndoda kuti mupanzwise muone kuti anonyepa. Ungatiwo bhutsu dzaenda nemota yemombe zvinopindirana pato kana ndoda kuti mupabatisise moyo. Iwo wabva kumba kwako wakatenga bhutsu dziri mumba mako obva kuti dzaenda nemota yanotakura mombe zviri kupindirana pato. Haatorina kutenga dai akatenga ndiye auya atadza kuuya nadzo apa saka dzinozoenda uko sei kutotumira munhu unozotsvaga bhutsu neheti yakadai kuti mombe hanzi mombe yo ungati mombe hanzi dzabatwa wati pani pamurambinda mombe dzinonzi dzinoripirwa ngozi mombe dzangu inini hadzimiswi nemapolisi unonyepa iwewe. Izvezvi zvinyange kusimuka izvozvo kuti wakuya ndichidzida mombe idzodzo haumiswi nemapolisi unonyepa. Mapolisi anenge achitondiona haatomisi iwe uri kunyepa mombe idzodzo futi hapana. Akasipapo pamusoro imambo ipapo panenge patotaurwa ndatomboshedzwawo pachifonana Nyazura Vheti neMurambira. Izvo zviri pachokwadi kuti kune mombe dzabatwa paMurambira neVheti. Imimi moyo mune chokwadi nazvo kuti mombe dzabatwa paMurambira neVheti. Izvo ndazvinzwawo izvo ndinombonazvo nokuti weVheti wanganyepo takabata mombe obva unyazuva nyepo tirekedzai mombe dzinoenda kudare achitaura mhepo batwa. Samona pebhutsu hatipaziva pemombe tapanzwawo kuti padarika panga pakutaurwa namo ndizvosoko pauri kuedza kutsonaka ndepekuti nyaya yenyu kana maakuripwa imimi yauya kudare yapinda chinonzi tsika. Saka tsika dziri kupinda pekuti imimi makabvutirwa mombe dzenyu dzamakatenga dzaida kuenda muchato dziri 9. Pamombe 9 makabvutirwa 5 hadzi ne2. Mombe idzo ndo dziri kudzurwa nemunhu wese. Dzimwe idzi muchitanga kutaura dare paya takatenderana makati imimi wari kuripa kukuuraya kwakaita sei kwakaita maimbozida dziri 10 vanhu vakanonoka vakaenda kun'anga makuza dziri 20. Zvareva kuti patsika yedu tikazoka izvi zvinonzi kuripa kubvuma nekushambidza mhosva munhu yaaita. Munhu akanzi ari kuipa ngozi ari kurumura mweya wenyu imi murudzi rwake achibvuma nechibatiso chamunoda imi muchisvike kurudzi inoitwa mombe kuti waya watambira wapururudze imi mweya wenyu uzorore. Saka kana mazidzorera kwamambo manje izvozvi hatizoziva
kana mutemo wavo ukazwa kuti mambo waramba kuti tsiru hairipe, pakangoiswa zive kuti kuripa hapana mukono kana tsiru kana diki kana hombe. Kasimba mukajekesera mambo kuti inini ndiri kudaidzi kuti 7 ziya dzabereka hakusi kuripa, mombe dzangu dzawanda. Panorerukira mambo mukangoti nda kuti aripe ngozi, hairipwe nemombe ine zita. Ngozi inongoripwa nemombe dzine uwandu 12 here, 100 here, 9 here. Idzo dzamakatorerwa idzo dzinodzorerwa neuwepo wani, kana anga iri tsiri modzorerwa tsiri rani, jongo dzimodzorerwa jongo dzirani. 7 makajekesa kamana dasina kuramba kuti wandidzorere mombe dzangu dzawakanditorera. Saka dzadzorerwa 7, 20 dzaadze kuripa. Yekuripa manje kana kwaakudare pasi chigare tsika, hatigone kurambira munhu kuti mukono kana mukadzi kana itsiru kana kuti yajongo dzakambobopwa nokuti pari kuripiranwa. Ndo chete zvamunoyera kudare nyaya mungadai maitisa kumba kwenyu munoya kwamambo kuti mambo waise tsika pakuripirana kwamuri muita zvenyu muri unyararo pasina makakatano. Plazi pamusoro paizvozvo daro rineri harisi rekungofumara apo, idare rakatorikomendwa negovernment, rinotozikanwa. Rimwe racho tinonyarara taona kuti makapurikidza kumberi. Isusu tikazobvunzwawo, because court icourt. Asi manje zvinozosiyana, isusu court yedu inosenzesa tsika dzechivanhu. Makoti ari mumatauni kwese uko anoita uko makoti ekwana magistrate anosenzesa kudzidza kuenda kuchikoro. Asi isusu tinoisirwa kuti munodzidziswa tsika dzekugara nevanhu, tsika dzekuona kuti ichi hachiitwi. Izvi zvamakuita makaona takamboramba here zvese zviya, makamboona takamborebesa kudai. Asi tikakuonai manje kuti kwamakuenda kuti bvumai kudzorwa, isusuwo makaona takunyanya kudzvanyirirai, imi makafa titaurirei kuti hayo tinotozviziva kuti kutaura nemunhu akafa. Saka mutoona tichiita soft maningi nekuti makatorasiswa upenyu hwenyu nevanhu ava. Saka hatidi kukudzvanyirirai futi. Tinongoda kuti kupidigura munhu usingatsikwi nedanda rawapidigura. Because ungaita sevanhu riri kubviswa pagumbo rondotsikirira uyu asina mhosva. Isusu hatidaro. Tsika dzedu ndidzekutoti uyu ndabvisa zvese zvamunotaura, kana zvamakataura ndakuda kuna nanhingi nanhingi ndoda ng'ombe 30, vamwe vachibvisa ng'ombe 27. Hatina kumbopikisana nazvo because taitaura nemunhu akarwadziswa. Nazvino totyasitere kunyanya kukutaurirai, hatizivi kuti hama dzenyu nemi munozotoona panika vanhu vari kutongera utsinye, because tiri kuchema munhu akafa. Tese tiri kusiririswa kuti ndofunga kuti pakafa baba wako 16 years ago, pamwe unenge wapa neimwe stage, because baba wako ndo vaikuriritira iye Tencent. Nhasi haakumakurira munhamo kuda kwevanhu avo vakakuponda. Saka tiri kungoda kuti nyaya dzingoenda zviri nani, haikona kuti zvinoenzana, zviri nani kuti Tencent anganyaradzwe here. Tencent was my friend. Nunga mese munozviziva komana wacho. Akatomboya pano akavaka mushongo. Tencent baba wakomana. Paakafa uko tese takaenda iko kuti kandomuviga tichirwadziwa zvakashata. Taisaziva kuti vanhu havachazobatwazve. Vakanzi vabuda. Sezvinge zvichitaurawo. Kubuda munhu auraya vanhu, munhu. Vakanzi vabuda, tikati kana zvakudai zvashata. Nawo wamuka wavabata vanhu vaya. Iziri kutibatisisa stereki, asi hatidi kuti ushaishe zita rako Tencent. Nemanakiro wakaita vanyika ndaione kuti vakashata ndana changadzo. Vakashaisha. Hatisi kumupipirira. Tiri ana changadzo, asi hatizotongi nedemoba.
tinenge taenzanisa Tencent naChangadzo zvafanana, hazvina kufanana. Saka tiri kuti iwewe ramba uri pako pakanaka. Nomwe ndatonga matare enyu, nyaya yekutonga munhu akafa aurayiwa nevanhu. Kuna vamwe vanhu munototonga makatsika matemo. Waitoti sezvaanga achiramba ndinokutema, kuti batai. Zvadaro. Asi ndo zvatiri kuedza kuita kuti no Tencent hungu unotseketuka, usaramba wakaoma ipapo, tseketuka. Mabhobhera kare mukutaura pamusoro imoyo, pamusoro idare tange ndikukudzosai kumashure idare vhiki rapera ndakagarapo ndikambosimudza ruoko ndichikumbirawo kuti vanhu vari kuuya pavanouya movatsanangurira kuti kuri kudiwa mombe 15 zvakati moyo mukandipindura kuti izvozvo ndezvaTencent. right, isusu hatidi. hatitaura. Zvino zvaakundinetsa Tencent wacho ndiye akutaura zvipi izvozvo zvinoitika. Tencent sezvaanombobvakachira vanhu, isu tisiko hatizivi kuti anovabata nenzira ipi. Ndazvitwa ikoko munhu obva uko asingana kumbotaurirwa vakatopedzerana, nenhamba yake iko iye otaura zvaanombotaura Tencent kuti ndakabvako, ndakakuona paipa, isi toti apinduranai. right, pakanaka moyo. Zvino murume uyo akaudzwa akaita nhaka nezuro manheru aita tauro achidai dzakakwana iti zvakadai kana 3 zvazodai yematsaratsara yanga akati ndaibvisa zvakati zvinotouya panapa tona handizvo zvari kubvuma. Regai tikupindurei watifoneti. Kana zvakadaro manzwa zvataurwa namambo kunzi Tencent anoenda ega uko ondotaurirana nevanhu. Isu kuungana panapa inzira yekuyananisa zvinhu zvakatongwa kudhara tisipo. Saka mukaona zvadai so imi munonetseka nei? Regai kurwira zvauya isitiri kuti zvauya izvozvo tazviona sedare rechiwano. Bvumai izvozvo. Kana paine zvazonetsawa zvaitika futika sekuya hatina kumbowadaidza kaisu kuno wanouya futi. But isusu chatisingadi manje ndechekuti zvinhu zvapanapa zvambouya toita kunge pane rimwe simba ratinoda kuexercise isu kuti wedzerai zvakati, itai zvakati, ngazvitaurirane ikoko naTencent. Panapa totongouya kuwitnessa chete kuti uyu abvuma zvakati, uyu abvuma zvakati. Saka haisi nyaya yekuti titsvagane kupikisana neuyu kuti tazomukonvinza. Uyu ngaakonvinzwe nezvinhu zvaani. Panapa zvauya izvozvo, kana Tencent aine nzira dzake dzaachaita nadzoga ngadziitwe uko. Totozoona kuti uyu auya achimhanya kuti ndakakanganisirani. But dare rino sekuungana kwataita idare ramambo rinotarisa kuti shuwa kana munhu akotama auya kuripa chinangwa chechekuti vanhu vabve pano wayanana, vanhu wasanetsane wachibva panapa. Vanamai mauda kuende pane vakutonga nyero. Wataura mashoko mataura zvakanaka mati hatina kumushedza. Kana akanganisira Tencent achadzoka chini? Ndizvo chaizvo Tencent, tora zviripo zvauya zvaonekwa. Asi kana akanganisira Tencent achadini? Wazinzwa kana pazinziza anzi kana wakanganisira Tencent uchadzoka chini? Aiwa maita basa ndo awa ndo right maita basa moyo mazinzwa toda kuipedza takadaro. Isaka na Tencent aikona kunditera masi chatiri kuita pano Tencent ndo zvinoita padare dare ndo zvinoita pamwe rinoreruka pamwe rinooma. Isusu zvatinongoda tida kuti munhu wese asununguke padare, ndo zvatinotarisira.
iwewe Tenzin bata vanhu zvaunoda zvese panapa isusu tongoya tonzwa Tenzin abata wakanzwa mwayo akauya paipa aita awe mukono handi wakawazi hamuna kumubanda asati asvika ipapa aiwa kutotanzenda mubata uyu chimirai muchiona zvacha aiwa hatikukurisa moyo mimiso matotambira kana zvatadza zvinongoita semunzwa wabaya mugumbo munhu anoonekwa pakuitwa urwa chashungu auda kutumburwa. Aiwa ayo mashoko akanaka kuti kana wakanganisira Tenzin uchadzoka uri kuzinzwa here changadzo nyarara tikuenda tese handina kwandiri kuenda nhasi tese alright moyo zvamataura ndanzwa kuti kana wakanganisira uchadzoka aiwa hapana chakaipa saka wati 21 dziripo dzimwe dzacho wati dziri kuya nguva ndikutarisira pabve pamwe nguva ine atova padyo atari muchero aiwa tinambe takamira nemotikari murambinda nechizvu kuteerera takwira mudare kudai tanzwa kuti ng'ombe dziri murambinda kwamurambinda nekuchifu izvo zvinachinja futi patataura naye ndakamirira kuti vandinyorere pauzoti ndanyorerwa tsamba ari muchivhumtown izvo anga atori kupurazi kwake kuabatwa sei ari kupurazi kwake dzamiswa sei dzisati dzambokwira motikari hani muzonaona moyo ndozvandinotoda kutamba nepfungwa dzedu ngatimbodzokerei anatsokuonaita ndekwekuti wati iye handina kupihwa pemiti ba asi mapurisa akira padanga. Ndoda kubvunza futi saka hanitodini nedare takangogara pano kumirira ng'ombe dzichikuchirwa dziri mudanga isi dare unoriparadza sei chikafu hamutengi ndopatakumbira tichataura nedzeidzo ndakutokubvunza imi toita sei tosimudza dare kuti tiendai henyu ng'ombe dziri kuuya kana kuti hatichauya voda kutoita kunyepa tiri kutaura nedzepano changamiro wangu dziri patiri asi zviri pamwe chete uyu chipiwa miti kuziya kuti imimi muri kuti mune dzimwe ng'ombe dzisina dzimwe dziri kubva bocha handiti dzimwe dzabatwa kwamurambinda dzimwe dziri pano saka ndikutaura kwatiri kuita isusu tiri kutoitaura on behalf kuda iwe chipiwa miti kana ng'ombe hanzi dziri kuuya wadini kuchinzwisisa handiti iwe wakutaura kuti dzimwe dzitori mudanga saka handiti tabva taneta tichakubatsira zvaitika zvaitika ndada kukumbiro hangu kuti ng'ombe dziri kubva kubocha ng'ombe dziri kubva uku chivhiti nhati dzamamurambira maizogona tokumbiro hedu kuti mutiko rimwe dhezi dzozongoa rimwe chete moyo idzi dziri panapa kutokumbiro yonyarare moyo mera iwa usapindura tinopindura tiri kutonga nyengo iwe changadzo wakazwa takukuti iningi ipowa miti wakazwa takuti heyo taitadza kana ichi pakanaka imbonyarara tipe chanzi uyo ari kutaura uyu haasi kuziya nyaya yemamiriro yakaita padare pano panouya munhu wese wese iwewe inzwa nyaya iri kutaurwa namambo
nachangadzo ndo dzaunopikisa idzodzo dzinotaurwa mukati umu. Hatitotenderi kuti vanhu vaite njongo vanokanganisa nyaya dzevanhu. Saka ani tinoda mhuri yekwaChipuwa Miti, saka takuti igarai apo, nemhuri yekwaChangadzo ndokunobva vanhu vanotaura nyaya iyi, nemhuri yekwaMambo. Tisu chete tinotaura. Takapa munhu wese wese kuti ataura, hatizivi kuti ari kutaura akatarisa kupi. Pamwe anotogadzira moto wekuti tivhiringane. Isu ndinoda kubvunza uyu badzi wenechida kubvunza kuti ambofona achiti ng'ombe dziri maMurambinda. Ndiye afona zvere achitaura kuti mombe dziri kuChivu. ati kwaMurambinda ndifunga kuti zvanga zvakawanda. Makutaura chokwadi manje. Munin'ina wangu panguva yandanga ndichitaura naye tasvika panapa anga ari kupurazi kwake kuChivu. Saka noraiti tochidini isusu. Uyu anotaura kuti ndoda ng'ombe dzangu dzakakwana. Todini nombodzoka nadzo here dzauya idzodzo. Musatidaro Changamire. Aiwa, ndinotobvunza kuti toita sei? Tichingokumbirawo kuti zviripo kana kuri kuti nguva yaramba kubatika yekuti asvike vanhu vari pano. Motipawo uri mona mota munogona kuvayo muchindibatsira. Iwewe mira ndikutaurire. Pane nyaya wanyepera dare. Kundinyepera inini pano. Order. Ndindati ndaauthorize kuti vanhu vakwire mudare. Handiti? Tichimirira kana pane dziripo tichataura nani nemuridzi wemombe. Zvino wati iwewe taamuno mugomo. Unoziva panorwadza kukwira. Unoziva inei holiday. Vanhu vese ndavaunganidza panapa kuti handihuyai tibatsira. Ukaona vanhu vaakurwara vachinetseka. Isi toti hatombomirai holiday kusvika yapera. Mungati mambo ane mwoyo wakanaka. Uri kunzwa kwatiri kubvira kure. Tiri kutoita fanika uyu ndiye akauraya Changadzo. Ndozvazva kutoreva. Just because isi tiri kutaurira uyu Chipuwa Miti kuti shamwari dzika mabichana, imbomira bichana tidai. Iwa kutaura kuti munhu wandinotaura naye ndaitotaura nemunhu ari ng'ombe dzisati dzambokwira motikari. Ari kupurazi. Saka tinoti zvatiri kuita zvese munomu ndizvenhando. Iye paangaimbatira ndopandashaya kuti ari kuimbatira. Uyu kutiyama ero. Uyu. Tazvino munhu akadai mudare. Because anotendesa nyaya, so isatopusa kuti tinyengerere Chipuwa Miti. Tatoneta isi. Mambo kuti aizaifira taifona wamunasa kuzwa ngomana wachiti chitotaura ari pano mudori panapo. Aiwa, ndichada kuti mune makukangasa kuti mambo. Kuti mambo fona kaini. Matobvunza. Umbo ndiwo hada kufona kaiwe. Handizvo. Ndizvozvo. Handiti wazoona kuti isusu tinotaura nyaya hatitauri munhu. Iko zvinezvi iwe kana vasinga vagonda ndakuita ndega. Wazindwa Chipuwa Miti. Ngondipawo simba rako iroro. Unozvigona. Ndimbovabata bichana vari kuita vari kunyepera dare kuti ng'ombe dzamaChivu dzakabatwa paroad block dziri maMurambinda. Iyo ng'ombe ichimudanga. Moyo ndakubvunza kuti mune umbo nazo here ndandichiziya ava vanhu avo kavo mombe hadzitori naukwana awa dai natse kupafungisisa kuti munhu anoti ndakatenga bhutsu mota ibva mumba wake obva yasara yasiya mota inotakura mombe. Munhu aroda uripa here kuda kutesta kamasimba manje miraone iwewe. Miraone zvawaita neuyo ataura handiya mai makajaira anditoza mabva muchivi ndandatomboteramira pataura moyo ndandanatsokunzwisisa kuti kana zviripo hazvo zviripo
asi dai moyo mapanzwisa panda kubvunza kuti mune umboonazvo here? Umbo ndiwo wakasoko. Izvo zvani mazwa achita kufona here? Kwakafona akadairwa ndoti anda umbowe. Ndendinawo kandazwa achidaira nemunhu halo. Wari kunyepera imini. Vanhu vamatsotsi. Right, tochidai hatingatenderedzwi nevanhu vanofema vashaisha. Ndakubvunza vanhu vekwaChangadzi. Toita sei? Inini ndandine chokwadi chekuti munhu ari mombe uyu aifanira kusvika pano zuva satani. Ndoumbo hwangu hwandanga ndinawo. Nekuti foni yangu ndadzima semunhu apadare. Asi ndanga ndine chokwadi chekuti mombe dzinofanira kusvika kuno nhasi. Dzinganonoka asi dzaifanira kusvika pano mombe idzodzo. Saka ndodini ndakubvunza way forward. Hatichasviki manyepera dare, manyepa time yarasika netime yedu pane kuti ndida kutoenda tatanga kuti tinokurumira tikasire ngoti bhurabhura mombe dzitoripo ende Changadzi auya ndo atombonzwa nyitaura auya ega zvino apa ndodini manje taurai mimi kwaChangadzi todini dismiss here ava vekwa vadzokera havandozorora. Mambo ndaikumbirawo kuti vana Makuramiti yavambotiwa kanguva zvishoma tinzwe kuti ava papi anosvika mukomana uyu. Aiwa inzwa zvatiri kutaura nditenge takamirira ndo zvamatadzi ende mava mataura dai matombotinyepera zvakaita uya ndiani zviya uya boda uya akati ng'ombe yadzarasika uya ndiani Gandhi akataurirwa panapa kuti nyepa mashereketa pang'ombe idzodzo saka nimi makadzokera kumba munondodziona akadzoka akauya nadzo zvinopenyu apa Changadziwa pako pakaoma hapana witness because muri kubva wataura mudare chaimbo ndechinyepa iri ng'ombe dzinge dzisiri mudanga hanzi dziri kudanga hadzisi muchivhu mamurambini saka tobatsirana sei ngawadzokere isusu dare rino rinotonga chinhu chinopera naiza totonga chinhu chinopera chapera hatitongi chinhu chine manyepo chinomuka zvikangodaro chete dare redu rare nhando munonga mazvoona tichitaurira uyu Chipuwa Miti ndati ndiri kutaura kuti mazvingo ataitaura Chipuwa Miti kuti Chipuwa Miti chamwari pava tione tichiti isusu munoona munhu akaenda kurwizi aida kubata hove huru anoenda nemasesi odzikandira masesi hove dzinofunga kuti munhu rakapusa kutipa chikafu dzodaidzana dzese dzoungana pamasesi uye anoziva kuti nguva ino haisati yaita pane nguva yano ndakundotora muriwo manje idzo dzadhakwa ndo nyaya yavari kutitambisa nyaya yakafanana nayo kuti regai tisiye moti hakuna mombe toti ng'ombe dziriko istoya panapa nenzara tiri pano tiri kuita zviri kuti tiri kufamba tototi takarasima nemunhu wamakauraya shamwari yangu kutoti inzwa kani iwewe imimi muri wrong kudaro unoita sei kuvanhu kwaChangadzi uye iwewe zvawakati zone kutanga kuti namombe na31 ukati dzakakwana uye dzakubva kuchifu ndedzipi chindipindure iwewe kuramba wakanyarara iwe uriwo nemhosva chokwadi Chipuramiti
zarichikwira miri zvashaizhe zvenemunyarara ndotamisira nguo ndakataura newe manheru mombe yematsaratsata yacho iyoyo ndaiti ndichitendera mudanga so yaidai ndikakudza kuti washanjira mombe ukati ndichaichinja handikunzwa iwe ufunga kuti iyoyo ndiwo wabva watanga kungwara saka kuti wana mujuru nanagandi wese wakatina 30 ne27 iwewe ndiwo wada kunyanya kungwara unoziziya here kuti kutambisira kwaita mambo neni ndokwanisa kudziwedzera unoziziya here because iholiday iye mwana wandiri kutaura iye anengada kuzorora hazvisi nyore angada kuzorora wotouya kutamba kutenderedza bhora risina mweya uchidaiso uchitoona kunge tisingafunga zvanda kuda kuchiwiri iwewe ndiwe muchanounganidzana uchataura kuti ngozi yakaoma tanga ndikukunyara bhosi pane matombo unodonha ukafa ndikukusiya uchidzika tanga uchidzika ndakukuratidza zvataita kune mukadzi wako zvandakakuita iwewe unondiziya ndonzi Tennyson unondiziya handi unengo tumishonga tomune mina tomuhomwe uto tokuti anzi anotadza kutaura kana kuti zvata iwe n'anga yamaitemba imimi yamubhoera yakafa muna August yamaitemba imimi yamaienda unoti Tennyson ngaadai so Tennyson ngaadai yakaparara dzama kuendera idzodzo unokwanisa kutosvika achinzi hapana saka yoda kukuratidza kuti ndiri mukono gandi ndofunga ukaona gandi achitaura kuti wemurume gandi anga nedumwa rake muhomwe bani ndakataura iwe tumushonga tiwaona tiri muhomwe toto hatushandi pandiri ndakafa makandiuraya saka zvandakuchida kuchiita mombe idzi ina ndichatambira hama dzangu mumota toenda kumba nguva yawatambisira moyo imhosva huru uchapedzerana namoyo inini yawanditambisira uchaona zvandoda kuita uchadziwedzera wanzwa iwewe nehama dzako kubva kumba kwenyuko kuya muchiti ngatiende ne21 anodzitambira waning'ina wako newakoma wachisekera izvozvo neuya ataura zina nebasa ngozi hakusi kuroora kwekuti unoti tauya ne5 wanzwa makandiuraya wana wangu wakakura wachitambura wounganidzira wana wangu unombonatsokuwaziya here ishumba dzinoruma ndodzisaidzira izvezvi uone zvadzinokuita wouya udzitaura otouya kusikidza shumba nenyama iwewe panapa ndodziti dziibvute nyama yacho uri kunzwa iwe ndikutaura neiwewe wausudaira pakanaka moyo achadzoka nadzo kuombera handinzwi nekuombera ini kwandikutaura alright taku isusu ikwamita ari kupi mukuru tiri pano ndinofunga mashaishwa mhesa unodziya kana machaenda kudare pane vamwe vanoti sukusu zvinhu zvinge zvaakunaka zvoshaishwa kwenyu zviriko kwedu zviriko kwese kwese zviriko asi sevarume vakuru takadai kuungana kwataita pano pana mwana mudiki pano ende zvatiri kuda tese hapana asiri kuzviziva todini ndambozorodza Tennyson isusu murotati hatina zvatinotaura tinova tiri mumashure memashoko ake asi ndiri kuti isusu uri kuonawo sei kuti tamupa mhosva kuti akanganisa pamamataura paya mamataura vanhu ndanzwa zvangu vanonga vanga vakutaurira zvavo pasi sokuti munava mava makutoenderana but zvazotaurwa kuti mombe dziri mudanga kuchivhu papabuda sitori yekuti hanzi dziri pavhete pamurambinda zvakutokanganisa zvakutodawo kuti imi mumbotaura naye henyu soko muchingotaurirana semunhu wose vanhu vamukutaurirana ipo paenda toona kuti anga kutotaurana ake hapana patinotadza kuwirirana asi ungoti taakutonyarawo sokuti taakumudzerera here semunhu akafa
Ipo paya ndanga ndaona angakutaura zvakanaka nemupamama. Handi tinowirirana. Isusu apa takutsvaga zano. Oyo kana achida kuripiswa zvimwe soko anomuripisa. Anomurova neshambo. Idzi ng'ombe idzi dzodini dzauya idzi dzichasare pa. Kana soko achida kumuwedzera dzimwe kana kutaura zvavanoda dare riri kuzvinzwa. Noti kuti ng'ombe dzisare kwakuenda ngetatadza kuenzanisa nyaya. Vakachipuwa miti vamwe vanoenda vakutaura kuti chipuwa miti wacho haangachinja zvinhu. Vamwe votaura kuti ava munonzi wekwachangadzo wacho matsotsi. Saka nizvizvezvo hatizodi kuti dare riparare zvakadaro. Saka ndatirega nitaure nemi baba vacho. Isusu hapana tinombotaura isu kuti tirodhe mota. Dai mataura mukadaro hatimi ng'ombe dzatobatwa pamurambi. Ndo pendiri kutaura Changamire kuti handina kunge ndazwa kuti ndotsananguro iripo. Tatenge tada kufonera nyaya zvapolisi kataita mapenzi. Taita kuti garifonesa dzinyazura. Handizve wabate polisi pachivu kuti wevheti wapiwe. Saka tikataita mapenzi manje wapusa kuti hakuna mombe dzamutitiki. Nguva yavari pamatembezi andauza takutofonera mapurisa zvinhu izvo zvifamba. Pamusoro imoyo. Pamusoro Changamire ndimbobvunzawo kuti mhapapi. Kubvunzana. Ungamubvunzira padare. Dzozoya dzobatwa kuti pachivu. Naro pepa racho Changamire. Haiwa dzakauyawo kuti mapapi vanoti rodha mota. Toziya kuti ezvinezvi dzakuya pachivu. Dzendobatwa futi. Handifungi kudaro paChangamire. Ngoma mbotaro dzabatwa pamurambinda. Tsanangura. ndaise palauta Ndokutore permit ndo kwaitaure murambinda. Avada kutaura ndevachipuwa. Pamusoro imoyo. Baba wani. Ndati vachipuwa miti. Agara yenyu taure makagara. pamusoro Changamire. Kuchamba bhora uchinziwe nhasi unoita 9 iwe undoita fullback uchirovera mabhora kwaunoda kana mudondo kana kuti ndo zviri kuita vana. Kusumudza madzishe hamunyavi. Tine zvakati isu tinouya nazvo zviri munzira. Zvakakwana here? Chekutanga zvakakwana. Muchinda wekutanga akaunza ng'ombe 27. Kakazonza 3 dzei. Wechitu. Good. Zvino zvakutamba ava vafanava vakuti isu tinogona tiri kaveve vakuru vedava vakapusa isu tinogona kuzvikavha. Munokavha kumunhu akafa hamusi kurwisana nesu. Mukazoona isu tobhamurira heti yakadai pasi ndichipika kune vari kudenga uko munopera nerudzi. Tombosiya zvekunamata unogona kutsveta kuita zvousatani. Ndikakukorekai izvi zvamuri kuita izvi zvekuda zvinhu zvenyu
zviri pamutemo. Ndingazofunga kuti mang'ora zviri pamutemo kana kuerenga mabhuku kana kuti mutemo unototi kuti upedze kuripa ngozi. Vanzi kupedza ngozi kuiripira. Hapana anonzi ari kushaisha. Asi ava vari kuti pinde bude ndo vari kushaisha. Aiwa, pandiri kutaura ishe. Mambo. Ndiri kutaura pakuti ivo vese kana vakatarira so mhuri yese iri pano kufambira rugareri. Sekuru kuita ndakurawo nekurwara kazhinji kurwara kare ndichiri kunzwa panovhurika nzira Tombaji manya wachikadzi. Manja nzira dzivhurike pese pese. Ana akasipura nzira kapano. Moyo. Haro. Ni mombe dzataura dzari kuti dziri mukubocha dzimwe. Pambori nehadzingani kochanga. Pane dziri kuuya idzo pane hadzi nhatu dziri mumota idzi. Dziri koko kumadhonza ese dziri kubocha. Iyo mina ndikubvunza. Iyo uri munhu akaita aiwa iwe tsitsa uri munzvimbo. Nezuro mumba mako wakati chinyi? Waona nditi mombe dzakakwana. Handi kudanga tina wenda kudanga. Ndikakudza kuti iwe wakaishereketa. Saka iwe zvawo kuzoti kuchivhu iyo wakuti kuchivhu kuti bhutsu dzaenda neuyu hausi moyo. Uyu munhu asi kuda ndiripo. Auya achida kundirasirira. Dai anga achida kuripa ndofunga moyo kutanga pandakaita kutaura kwangu kusvika nanhasi handamboswera ndichikakaridzana naro. So uyu munhu auya kundirasirira kuti dzinopera mombe. Manzwa uyu zvaataura wauya wakazvironga kuti vanotipa mazuva tozopedzisa hakusi kuroora. Nezuro ndakataura newe mazuva ese aya tairwisana mudzimba dzenyu ese aya. Chinoitika moyo ka handi manzwa awo achitaura kuti Nezuro akanzi ndikaenda kwaari uyu ndotaura naye ndichiudza hama dzangu kuti ari kuti zvakati uyu akati. Saka hama dzangu dzenzichiziya hapana chitsotsi chaanoita chisingazivi hama dzangu. Ndosaka manzwa uyu achitsanangura kuti Nezuro akaudzwa akati ndiregerere mai wakati chienda pane umwe ende ndakatoenda pane umwe kana nhasi makuseni pandanditori pana pandakamira umwe zvezvizvi uchanonzwa achakuudza iwe ndajamba iwe ndichiti ndapedza iwe ndidzosa kumashure. Hondo yawatanga haiperi. Wanzwa pamauya makaungana nehama dzako mukoma nemunin'ina moya mutaura kuti hanzi ngatiendei neututu tobva tadai so dzimwe dzozouya zera rako wakauraya munhu moya kufungidzisa hama dzangu kufa kwandakaita panapa. Uye uchitaura zvauri kutaura izvozvo neuyo adairawo kwako kungwara mishonga yako yawaisa muhomwe kuti haatauri achabvuma manje kwete urikutamba nemunhu akafa. Ndiri kutonyara mambo vanozviziva zvandinoita panapa. Ndiri kunyara pane matombo ukwanisa kurovera ukafa usakazopedzisawo ndiripo. Kuda kukudzikisa ndakudzikisa ndichaenda newe zvandaita zviya ndizvozvo. Mashoko awakataurwa nemukadzi wako kuti ripa munhu aurayiwa aya anokwanisa kutokusiya nhasi mukadzi wako ozodzoka wapedza nekuti hondo yacho yawatanga haiperi. Ndakafa hauna simba raunondikurira mishonga yese yamaita yaya zvakapera ndakamuka. Mukadzi wako kuchenyama kwaita chikanda mapoto pasi achikurova ripa ngozi zviya zvishoma pane zvaachakuita achatoenda ende wana wako ndoda kukuratidza kuti ndine simba. Neiyeyu ataurawo zvisina nebasa iyeyu
vachakuudza ndoda kungouya ndichirova tutu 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 dakuratidza kuti iwe manje handikuurayi unoziziva zvandokuita ziya ndakutounowedzera saka moyo munhu uyu auya achititambisira nguva dai anga achida kuripa makaona pakauya Gandhi namujuru Gandhi ndakamuudza kuti mombe washereketera ndopakabva ati uyu murume akati ndouya nadzo Sunday na 5 anga atosvika panapa ndanda kutofoni wanga kutofona kuti manonoka kuratidza kuti zvaidini zvaimunetsa uyu zviri kumunetsa asada kuhwanda hama dzake nekuti vanenge vachishandisa mushonga kuti unouya nemushonga wakaisa muhomwe uchiti hatauri inini Tenseni ndonetsekana newe iwewe saka kuirana kwangu newe kuchatonetsa pautongotangira kutaura nyaya yako uchinyepa kusvika izvezvi nekunyepera pamba totaura namambo ndandateramira ndowa respect takabva tese kure Tense vakomana vave kutora nhau vaya vari pano vari kukumbira kumbokubvunza tinovatendera ndoda kutombotaurawo futi navo vatoita zvanaka mukoma Tenseni zvavatoda kutaura neni ngavataurawo ndisina mubvunzo kuna mukoma Tenseni ndanga ndiri kune avo undobvunza bvunzai onaka iwe kubva titange nyaya idzi uta mari neni sure but pauruta mari neni waisukudzosa banda uko ndanga ndichitotarisira kuti pamwe muchanditi hai watambura nekufamba mira ndikukandiro $1 saka uri kureva kuti hausi kuita mari isusu chatinoita kugadzira nawo asi mari hausi kuita iri kuitika shoma yakabva kuna aora tichibvunzako zvaungoda kubvunza right ndandoda kubvunza kune vakuru ava kuti ichokwadi here kuti nezuro makaona samboziva hangu kuti nditi takawanana ini ndisikakwanisi kuona zvimumhepo kwete ndambofunga kuti wakauya pamweya asi ndazonzwa vachiti taivepo saka ndada yasonzwisa ipapo kuti wari kuuya panyama here kana kuti wari kuuya pamweya nazvo zvingatozikanwa naivo moyo zvakanaka musanetserepo hanzi ndinoziva ini ndakuenda nehama dzangu uchataura chokwadi wanzwa kana wauya panapa wauya kupotera chokwadi ngachitaura iwewe kuti hanzi zvinozikanwa neni handisi kutaura newe herewe iwe wakauya sorry tegerere wakauya unoziva kuti unorohwa here panapa iwe hakutseki mani usatambisira wana wangu nguva mani uenda wakuita vanhu ngepwerewe usati hateererai munyanya yacho zvaibvunzi zvinosvisa kutaura kani vakomana Tensoni kamchinga mazuva kuti angosvika ndotsika yake yaanoita iyoyo yaikarehwa naGandhi kuti uyu murume mukuru uyu usatambe naye kana mauya mudareka munoita zvekudara hatidi hasha inga tiri kutaura zvakanaka unotaura 1 by 1 maya mukaita manje kuti muva maita zvakuita Tenseni ane hasha masiyana nayo imi munotedzawo dare rechiwano nekuti muri wano handizve saka netoita order kuti tipedze nyaya yedu mune zvakanaka ndasarwa nemumwe chete mubvunzo wokuti ichokwadi here kuti mune mushonga muhomwe
Pindurai wakuru. Hamuna mushonga. Saka havasi kuona nai. Vantu vari kuvhundutsira. Vari kuona. Ona vari kuona. Saka munawo here mushonga. Neshambo ndakadzidza zvakawanda. Ukaona munhu ashinga kuuraya munhu, hakuna umhondi, hakuna zvakadaro, zvinokunda izvozvo. Izvo zvatiri kutaura zvese havane nazvo, because kuripa vamwe vacho vanenge vatoripa nemombe dzekupuwa nevamwe, asi haasiririswiba. Nokuti kwamabva kwatabva kwese tiungana panapo kuti vasiririswe kuti vapanicha vanhu vese vari pano. Takati munhu verenga vanhu vese vari pano vauya kuteerera nyaya yekufa kwaTencent, kuti ihama dzaTencent dzese dzavanhu ava havasi kubva kune imwe nzvimbo, vari kubva muno, vari kurwadziwa kuti shuwe toda kundonyatsonzwa kuti munhu ataure. Iwo yapanapo wodzana-dzana wokukanganisa kusvipa munhu zvinorwadza. Tine tingoda kuti hatidi kutambiswa nyaya idzodzo. Nyaya inongoda kuti ikaitwa yapera. Zvakaita vamwe vaya hazvina kumbotora nguva yakareba. Munhu akatobva achitoziva kuti tiri kuenda, hama dzangu ndiperekedzei. Dzimwe hama dzaitoya kuda kuteerera kuti shuwa wakazviita iwe. Vamwe vakatomubatsira kubatsira vanhu vaya. Zvino kana wapanapo waitofanika uri kumanikidzwa kuno kudare, uye hausi kuda kunyatsoita zvinhu kwazvo. Nyaya dzakadai so tichazotenseni siyana nawo. Tinenge taita utsinye. Munhu atomuka akachiti ndiripei kuti ndigare zvakanaka. Ipere nyaya ipere. Tencent takataura naye paya akati kana ndazopedza nyaya dzangu ndichakudaidzai vanhu mese. Nenda hamuchazondioni futi nendaenda. Nhasi ari pano tiri kufamba naye. Imimi makutadza kutaura. Aiwa, edzai kuita zvinhu zvakanaka. Murozvinzwa. Kumbirai ruregerero kuna Tencent. Kumbirai ruregerero muombere kuti Tencent akanganisa. Kanganisa Tencent. Regererewo. Akanganisa. Akanganisa. Regererewo. Tichivapindura zvavapedza vari kupedzisira kutaura. Ora ndozokupindura usiku. Ndokupindura usiku. Tinoita ziya sei kuti wasunungura hana. Aiwa, imimi makato masunungura. Uyu ndichamupindura usiku. Musatye. Ndanda kufunga moyo. 21 dzacho dziripo. 21 dzacho dziripo. Pazoita mai ndowateerera kana imimi futi ndokuteerera. Asi dai pamba pasina mai nemi ndifunga kuti ndaidzoka mushure. Asi ndonya kubereka. Awaitirwe nharo nyange imi chaiwo. Saka mandiona ndateramira. 21 dziripo dzacho. Ndakutina ndoenda nadzo. 7 dzichauya idzi. Handizivi kuti uchaita sei, asi musi Sunday ndikuda dzese dziri hadzi. Ini izvozvo zvandiziya, izvozvo zoya homework yako. Ende apo kada kuita nharo. Zoti nhasi handisi kukusiya. Bhutsu dzangu wanyepa kuti wauya nadzo. Yeti wanyepa kuti wauya nadzo. Pa7 ipapo hadzi uchauya neachief mambo 1 H8 nembudzi nejongwe. Wanza zvandataura musi wesvondo mambo mazinzwa
hatikuzvingwa chispoti neyachizasi but pamwe nendisisi pano ndopachanetsa kuti kurumidzira dare rineri kuti ndopano kwandiroda kuenda ndinosondo pamwe nendisisi pano ndopachanetsa kuti anozotambidza mhando dzacho anopana ndovaramba kutipa tiri pano nazo handikuzoona kunyepa kwazvakunoita uchadzichengeta dzichabereka unadzo panodzoka mwoyo nandizivi kuti mwoyo wachadzoka rini hondo inenge ingorumba kwako ende zvawatodena watoita mwoyo ndimbokubvunzai sori yainokubvunzai muri kuita mavhiki mangani musiku usandiverengera awaregera wambochema wakadaro awa ndombowasiya wakadaro ndachida kutobvunzira kuti kune umwe anokwanisa kuuya kana ari kuuya vhiki anotera iya kana achiuya kana akauya pane ndiri vakanditaurira kuti ari kuuya musi wakandinouya ndichidzokera saka pakanaka wanzwayo ndokoti chandiri kuda kuti nyaya yako ipere saka yo mambo wati Sondo wanenge wasipo mai toita sei iyo ngwataura kuti wada kuita sei amwe atori nadzo kusvira mangwana kana mangwana sorry man ngezvekuite kuti mushange musha hatitiri kukumbirawo kuti izvo zvacho zvizi zvazvi kutotishupa kutsvake ng'ombe dzacho kuti dziungane futi kuchitangonga zvinotombokumbira changamire teerera uko ateerera right ube nyara dzaiwa regai tibvunze munhu tichanetsa kuitendereraba dzinonetsa futi ng'ombe dziripo ndandizozizvo ko idzo dziri mumota dziri kuuya dziri kunzi dziri kushupa dzichashupe idzo dzavo wazoti dzirikutaurwa ndofunga ndobatozama kuda kutaura zvidombodzwa ndandofunga uri paii varume musataure nyaya kana musingagoni nyaya munongoramba muchikuparamura nyara rake pane urikotaura imusi kutozaura nyaya taura imi tinzweza mama kudai kutaura ndanga ndichingoti pandinouya sekutendera kwandaitwa naTennyson kuti kana ndikakubatai mambo munomugamuchidza mumazuva mashoma iwaya sekuti yanga achiti Sande ndingeenda kutonzwawo mhinduro yenyu kana ndakubatai kuti muri papi kana muchigona kundigamuchidzirawo zvinhu zvaTennyson kuenda Sande kati kune kuri kuseni takati uyai kuseni ndozosimuka masikati saka uyai Sande munenge mune muri munouya nouya changamire nouya kufunga futi naine musadaidaira ichinzi ndinozazamidza kuti tiuye changamire wangu tinouya oda mukani musi weSondo undibate pano uya musi weSondo urutaurwa kuseniseni unge wasvika semasvikiro waita nerori iyo kumwe kwese uri udzedzembedza uri kuendepi tinenge ndasvika regai ndimupenosvika da kutamba naye musi weSondo svika pano zvokurehwa izvozvo idzi dziri mumota dzakumboenda kwako ndombodzokera kuti dziri mumota hadzidzokeri dzikadzasvika pano dzosvika pano saka dzori kuuya nadzo ndedziri kubva kubocha dziri kwakuchivu ndo dzatiri dziri kuuya pano orit ndati nini ndingaregere kuenda bocha ndingarege kuenda kwandiroda kuenda ndokumirira Sondo yacho 8 o'clock unge unobata here 8 o'clock kusvika ng'ombe pano ndinosvika changamire wangu ko ukasasvika ndinotenda kuti iye Tennyson pachake anofanira kundinzwisisawo nekundiregerera kunditungamirawo kuti ndisvike pano ndinokumbirawo
Andi mama akamsunga nemaka here. Makuda kuti ndikwidza hasha dzangu. Andi mama akamsunga nemaka here. Andi mama akamsunga nemaka here. Iwe tenisa ndakamwika nemaka imaniwe. Tenisa ndakamwika nemaka imaniwe. Andi mama akasunga tenisa nemaka here. Apa ari kutora mambondi yavo vaitorera maitensi Buya. Nyanga dzekutaura tenisa ndakamusimuika ine maka imanini. Kubara kunorwadza. Kubara kunorwadza. Asadaro. Kubara kunorwadza. Ini munodaro amanyi kuti igwe nemaka imi. Musadaro. Mai. Chati mugadzi. Mai. Kumba ikoko nimchaka. Mai. Mai. Mungapokuti pana mamuji. Aiwa akutaura zvinorwadza. Tenisa nake akamonerwa makai. Ari kuti handizvizivi zvazodai. Ndakanyarara. Sorry moyo. Uyu anodzosera nyaya kumashure mataura aanenge achiziva. Hanzi namambo musi weSunday uye nemombe 7 hadzi dzataurwa neyamambo nembudzi nejongwe. Tiri kunzwisisa ne? Asi iwo handisi kusiya kusvika wapedza zvinhu zvangu. Wanzwa? Alright, 10 moyo. Tese patrep yevanhu. Iwewe neni. Asi inini handoziva kuti ndozvimugari wevanhu. Kana iwewe unotoziva nepfungwa dzake unodziziva. Kutosiririswawo. Handiti? Ngatichimbomuteedzera ipapo. Alright. Ayo, kuenda naye ndapanzwa munhu zvamataura. Musi weSunday anouya ne7 hadzi dzandataura. 8 o'clock dzinofanirwa kunge dzasvika pano. 7 hadzi nemombe yenyu nembudzi nejongwe nebhutsu neheti. Ndofunga ndapedza newe. Sondo yacho uri kuziva ndereni? Makuswera mangwana. Kuswera mangwana. Ayo moyo musatombotye izvezvizvika. Izvezvizvi ndichingotina mombe ndichienda uko. Ndakutosunungura mwana. Ndato naye. Anozviziva ani manzwa achiti murume takunowedzera. Mukadzi angatomboende kumusha. Kusvika wadziunza dzese musi weSunday ndokusunungura musi weSunday wacho. Saka pana chakaipa. Mombe kana dziripo hande ndinodziona. Uyu ndopedza nayo. Musambotyenyi. Ndopedza naye. Iwe uri kutomberera kunzi unopedza naye. Unoziva mapedzero acho. Hachina chari kuziva. Moyo. Watiiko tension. Vanhu ava vakavhiringika pfungwa dai mambozviona. Pfungwa idzi hadzisi right. Ndiye anonzi tension. Mumwe anodzorwa wachidii musadaro. Zvekuti ndanchida kuti pane umwe andachida kuti aite zvandinosoita. Ndiri kunyara imini ipapa. Ndiri kunyara imini. Zvekuti mataura avari kuita munadziona kuti asi sezvo mataura kuti Sunday ataura kuti ari kuuya nehadzi dzake apo akauya nemukono anodzokera nadzo. Izvi zvataurwa pachena. Tatombonzwira tsitsi moyo wanatsotsanangura. Apa takuti chiuya nehadzi 7 nemombe yamambo nembudzi nejongwe nebhutsu neheti. Tapedza. Zvajeka. Inini ndinenge ndinewe handikusiyi. Zvatinongoita zvezvenhasi zvakawedzerwa nekuti wandinyepera nezviro wakandiudza kuti iwe ndiri kuzvaunganidza yoda unyepera. Wonyepera futi mambo. Ipapo. Alright. Changadzi. Mambo. Ayo yamamba iwiri, sorry. Yamamba iwiri kamuruba. Ndaiwe iri mombe. Svino. Shandiwo. Samboti mistake yako kuda kutoreketa zvekuti unowane mushonga muhomo. Bvunza gandi. Siyana nazvo. Wanzwa.
Asi nzewe dza aiwa usi ustaboni nzewe zvatinoita usiku tinombodzi izvozvi zvari kungonzwa maungira Alright. Tension. Moyo. Tochiona ng'ombe dzacho dzauya. Asi bhutsu neheti ngaasasiye musisande nemombe hadzi 7 neyenyu nembudzi yenyu nejongwe. Akangouya nezvinhu izvozvo pasina 1 aiwa mambo hatirambi tichidaro. Ani mazini. Uyu ari kuzvinzwa here? Uri kuzvinzwa here? Mukoma wako. Uyu mukoma naye. Mwandi baba. Mukoma. Mwana pana ndio ndati onda ndiri kugwira mwana pana rutaura. Alright, yo ndisati ndaenda unoona mutaura mambo chitaura oda kuti auye iwe. Wachangadzo ndimuri kunzwaro. Ndanga ndagara ndichinzwa kuti pari kupedza Dhakashi tati kuti ndizouya kwauri iwewe. Dhakashi ndiri kutonetsa asi hana kana chinhu. Akatonzi ndiri kukupa 5 natezvara kumusha kwemukadzi. Asi achadziunganidza ndichapinda hangu muhama dzacho dzimwe dziya ndofunga unondiziva semaitikira awaita uye ufunga kuti ungapiwe mombe 4 paimba pasina chiri kunetsa iwe chitaura uda kuti auye munogona kupfurira kuenda pana Nyawo. Asi ndinenge ndakubhiga manje ndakukudza serere changadzo kuti kujamba munhu ndoda kupinda hangu kuenda kwacho ndoda hangu kupinda otenderwa ndotonetsa order moyo mukuona vanhu avo ipapa pfungwa dzake hadzisi right ipapa pari kutovhiringika zvandinoita usiku hazvitauriki dai ipapapa hazvitauriki anozviziva manzwa achiti sezvakarehwa naGandhi kuti murume ani mamunzwa achidaro vanozviziva asi nhasi ndichati tutsire kusvika muswesana ndakuenda unoona right apa toti pano patopera toda kumbopangwa shomanana vatoriwe nawo kana vapedza vatoriwe nawo mavhara tochienda kundoona munhu tinacho muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe ndofunga manzwa zvataurika pano handina mukoma Tension Toramba takagara pasi mambo tikatozoteera kunoona kuri kuenda moto.
Nimbe makawanda nini? Yaangodzisadza wangoti ine aizvirambe Mira iko como Valencia. Asa tinakuti zvapera chete. Shukira na uende na. Asina kupera mwanangu enda izvozvi zvakura naye uchabva kunomusiwe sondo. Mira iko. Ayo naita munhu. Mira kumunda mira tete. Wawenda kumunda kwe kusunga bhutu. Anzi bhira ne ukura dzipinde. Duruga ibavu. Ndio tenda mambe.
kunewo vasina mari vaya vanogona kuisa dollar rake so mari idzodzo ndodzimwe dziya dzinozoshanda kwamukono uko vaisirwa chinhamshopu